Okay guys, ndofunga asati ambouya kwamuri ndati this issue mukarega kundiudza papa zvamukufunga, ndati handifunga, handikwanisi kusungisa munhu. Ndaimufarira, ndichimufarira. So my decision, kana ndanyatsobhoeka zvakanyanya, I think mukuti ndifunga ndikuita drama. Ndikuenda papa pake, ndotenga roga, ombo toka chitunhu chiri pamba pawo kundibira upfumi hwangu. Guys, ndosandi kuti help me before I react kune munhu weHatfield. Handikashandire munhu that better that car kupa mainga my wife than kutora munhu, ngotora property yangu woenda, because anzi akuti anzi handisungwe, ende ukandisungisa ndichabvisa bail, ndobuda ndichipfamba panze. Guys, ndopane nyaya hombe. Help me. Kana pane mapurisa nemasoja, please help me. Ndiri patight before reaction. Thank you.